Vice President Constantino Chiwenga aiwa vashoka mastreets vavhundutsa munhu wese. Patoona kuti Vice President Constantino Chiwenga aiwa vanonoita mataizi vanowirirana nenyika yeZambia. Sezvinongozivikanwa nenyika yose kuti aiwa maleaders enyika yeZimbabwe neZambia akaenda Hichilema naED Mnangagwa avaonani. Toona Vice President Constantino Chiwenga aiwa vanoita otherwise toona vachinoita my bilateral relations aiwa neZambia. Sana pena mashoko anobuda nyuko panapa ndotiba subscribe like turn the bell icon. Tichipinda mpindula news amudanyora chiti Vice President Constantino Chiwenga is called for stronger cooperation between Zimbabwe and Zambia to leverage advanced technologies like solar mini grids, energy storage system and smart grids. This will expand electricity access, particularly to remote areas in both Zimbabwe and Zambia, enhancing energy availability in underserved regions. Mashoko anobuda aitogwa panapa nevakomana vepindula vachiona kuti aiwa Vice President Constantino Chiwenga aiwa vanoenda kunyika yeZambia kwatinongonoti aiwa vakunoita marelations nenyika yeZambia. Zvinoonekwa nevanhu vachiona sekunge kuti aiwa Constantino Chiwenga is now challenging the leader wenyika yeZimbabwe. Watoziva kuti vakomana ava aiwa kana the leader asina marelations aiwa nemumwe munhu aiwa munhu anomuteerera angazomboita marelations nemunhu iwowo sei. Zvatoona kuti pane maspeculations atoona kuti aiwa Vice President Constantino Chiwenga is now rising. Zvatoona panguva ino succession zvayakamumirira vanhu vese vanoziva kuti aiwa Constantino Chiwenga ndiye munhu aiwa achazosucceeda mutungamiri wenyika yeZimbabwe. Kuita marelations kwaari kuitawo kuti tikuona kuti aiwa nemadevelopments ari kuita people are seeing them semacampaigns vachiona kuti aiwa generally vakutoita macampaign ekutoti aiwa pavakatomirira this third term muna 2028 aiwa toona kuti Constantino Chiwenga akatotageta vanhu. Todze mafundo enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu, subscribe like